Murisei ndadzoka zvakare. Ndine mubvunzo yandiri kubvunzwa panapa yati wandei. Saka rega ndipindure concerning nevidhiyo iyi. Iripo vidhiyo yandikamboita ndichidzidzisa vanhu nezvechiwanhu chinofamba sei. Saka pauya mubvunzo uri kubvunzwa kuti ko toziva sei kuti mondoro yakafa kana yaimboshanda kuti yadzoka pana nhingi ndiye here zvishuwa adzoka. Hazvinetsi. Zvazvinoita ndezvekudai so panenge pachishanda mondoro achiri mupenyu asati aparura. Toti kuparura hatiti kufa. Achiri kushanda paya achiri mupenyu. Vakuru vanotora zvinhu zvaaishandisa zvezvi. Ngava gano, muswe, bakatwa, hari, whatever. Zvinoiswa kumapako nevanhu vakuru. Iye kwasingatoziva zvinoviga vanogona kutora zvinhu zvake tu vonozviviga. Saka munhu iye anenge achikararadza kana kuti achichema achiti ndini nhingi ndadzoka. Kana anga ari John adzoka achiti ndini John ndadzoka. Munomuti kana uriwo wadzoka chititungamirira unotiratidza kune zvinhu zvako zvawaishandisa. Munhu iye anofanira kukutungamirirai kunosvika asvika kana mungava mubako makaisa kuti zvinhu zvangu zviri umu. Zvobva zvatorwa zvakasanganiswa nezvedzimwe mhondoro dzaishanda panguva yacho. Anobva anzi iwe unonga chinhu chako. Anofanira kunhonga exactly. Ende vanhu vanenge varipo vanenge vachitoziva kuti zvakaiswa gori rakati. Ende hakuna mhondoro yekuti ikaparura sanhasi anodzoka pasi pemakore anodarika 11 kana kuti 12 years. 12 years and above. Zvishuwa munhu anenge adzoka. Mukaona akatadza kunhonga zvinhu zvoziva kuti asiri. Torai bhodhoro mugere musoro. Anobva agerwa kuratidza kuti haasi munhu yeye. Ndimunzwisa. Nganditsvage mumwe mubvunzo. Mubvunzo yacho yakawandisa. Anotoziva sekuti mhondoro yemachokwadi. Mhondoro yemachokwadi unoziva kuti mhondoro yemachokwadi. Munoziva nemachira airi kushandisa. Machira airi kushandisa. Mhondoro hakuna mhondoro inoshandisa jira reruvara rweropa. Hakuna. Vanoshandisa guru rehanga, matema, vamwe vanoshandisa eblue, vamwe vanoita rasta. Uye mhondoro inouya kuzoita basa. Utonga uchiti tsvu kunze kuchita utanga kunochena. Ndokuuya kwemhondoro soti iyi mhondoro yauya yada kunoita basa. Yakuenda kunonzi kudandare kwavanonge vachibatsira vanhu kwavanenge vari. Mhondoro haishandire vanhu pamba, haibatsirire vanhu muyadhi. Vanovaka musakasa kunze kweyadhi, kunze kumusha. Asi riri saidhi rekumadokero remusha wacho. Moziva kuti imhondoro. Rega ndiverenge mumwe mubvunzo futi. Hanzi sei munhu afa nekuzvisungirira kana kunwa mushonga asingapinde mumusha. Munhu anenge afa nekuzvisungirira aita suicide haatenderwi kupinda mumusha. Kana nhumbi dzake hadzigovewe zvinoitirwa kuti mweya wake usazoramba uchitenderera muvanhu vasara, mudzinza rasara. Akauya mumusha mukamutambira musha mukamupinza mumba, mukamuchemera mumba. Kureva kuti kumuchema munhu muchimusa mumba achizogezeswa nemasahwira achikutengerwa kofini kureva kuti mukuratidza kumufarira. Sazvozoita kunge mukufarira zvaakaita. Saka mhepo iyo inoramba ichitenderera mudzinza. Vamwe voramba vachizviita. Ndosaka achiraswa kunge imbwa. Haagezeswe munhu iyeye. Haitengerwe kana kofini. Ndonge kana muchida vamwe vanotengerwa kofini. Asi kazhinji haatenderwi kutengerwa kofini. Hembe dzake hadzigovewe. Hakuna madanho anoitwa. Anongonotaiwa. Kana vamwe chaiva vanotorega kana kutoimba. Handitika. Takwenda mubvunzo namba 4. Nhasi ndinayo mubvunzo. Hanzi ichokwadi here kuti mambo vanofanira kugara vaine tsvimbo? Ichokwadi. Mambo vanofanira kugara vaine tsvimbo. Chifu wese anofanira kunge aine tsvimbo yake yaanofamba naye akabata. Tsvimbo iyi inoratidza chiremerera. Asi tsvimbo chaidzo dzana mambo hadzifanira kuita dzesimbi kana dzeplastic. Inofanira kunge tsvimbo chayatinoziva yechimuti ine ruvara rutema. Tsvimbo iyoyo inozorwa mafuta. Hatizoziva hangu kuti mafuta anozorwa ndeerudzi eruremekedzo. Mafuta aya anozorwa nemuzukuru wachifi. Ndiye anozora tsvimbo iyo mafuta. Chero paadira achitamba netsvimbo yasekuru achizora ichifanira kugara yakapenya. Tsvimbo iyo haibatwe nemunhu wechikadzi. Kana mudzimai wachifa hafanira kunge achibata tsvimbo iyo. Tsvimbo iyo haijambwe nemunhu wemudzimai. Zvachose kana angava mwana mudiki hafanira kuijamba ari munhu wechidzimai. Namba 5. Munhu atadza kunyanya. Hanzi chii chinonzi mhondoro? Ora ndakambosaura futi pavhidhiyo raunza mubvunzo izvo. Mhondoro imhepo yenyika inoteera nyama yemunhu ichinogara panyama yemunhu wainenge achiva kuti agenge achishandisa mhondoro iyoyo. Mhondoro haisi yedzinza,
haiteedze dzinza, inongochiva. Kana mhondoro yanga ishandira iri kumasvingo inogona kunopotera kune munhu ari kuMutare, munhu yaakushandiswa mabasa aishanda munhu iyoyo, ndo inonzi mhondoro, haisi yedzinza. Touya pamudzimu. Mudzimu ndewedzinza, unoteedza dzinza. Munhu akauya achitabarwa nemudzimu anofanira kutaura zita ramunoziva mumusha menyu kuti uyu ndinhenga yakuti nditateguru wedu nhengi ari kutaura apa. Mudzimu basa rawo, mudzimu unouya kunoratidza makwara edzinza, kuratidza makwara echiraramo chidzidza renyu kuti mukufamba sei zvikufamba sei. Unodzivirira vanhu kubva kuvavengi vada kunoparadza dzinza, unoparadza mhuri.